Makadiko mhuri yeZimbabwe. Nhasi fesi yangu yakaburuka, handisi kufara, ndiri kurwadziwa nemwana uyo, mwana waMaslin Manyoni uyo. Ari kundirwadza mwana uyo. Ukatarira zvaari kuzvimba kwakaita dumbu rake, unoona kuti mwana ari panguva yakaoma chaizvo, ari panguva isina kunaka. Life yake haisiri panofadza, haisi kufadza. But ndingangoda kutaura rimwe soko kuna mai vacho nemhuri yeZimbabwe vakateerera pane dzino nguva. Ndisati ndataura masoko handinawo, ndinokukurudzirai kuti mutarire rimwe vhidhiyo ratakaisa pano rakanzi Mutare akatemwa nemabhemba akatorerwa mota ne$15,000 US. Munoriona panapa. Teererai munzwe imwe nyaya inorwadza zvisingaiti, iri ipapapo inorwadza zvisingaiti. Raane 5 days tarisa, uye tiri kuya futi neupdate yaro vhidhiyo iroro. So ngatidzokei kunyaya yemwana uyu. Nyaya yemwana uyu inorwadza zvisingaiti. Uyu ndiye anonzi Satani. Zvinonetsa kunzwisisa panotaurwa nhau yekuti Satani, nemhaka yekuti tagara taane muwengi kare, tagara taane mhandu kare, tagara tabata muroyi kudhara. Saka panotaurwa nhau yekuti Satani, ukasanzwisisa, ukasava nemweya wekunzwisisa, unotadza kugamushira kuti kana muchiti Satani muri kuti chii. But chiricho zvacho chokwadi. Chokwadi chiripo ndechekuti hakuna muroyi anoroya asina kugarwa nedhimoni rekuroya. Dhimoni chinyi? Ndidzo nhume dzaSatani, nokuti ese akanga ari maangels. Akadzingwa kudenga, pakadzingwa Satani akatora 1/3 yemaangels kubva kudenga ikoko. 1/3 iyo ndo madhimoni acho aanoshandisa. So kana kazhinji ndosaka uchinzwa tichiti pakaita problem yakaita sei, tinotaura kuti Satani. Although isusu tiri kuti mai vaMaslin ava ndiwo vane problem, but takuda kutaura takadzika mumweya, zvepamweya tasiya zvepanyama. Unozoona kuti mai Manyoni havana problem, asina ivowo vatori padambudziko. Amenowanzwa here shona yangu ipapapo kuti wanyatsoinzwisera. Ndava munhu anoshandiswa nemadhimoni ekuroya, ritori dambudziko iroriya, haana rugare. Ukanyatsozogara naye pasi, tine vakawanda vatakabatsira vakadzikinurwa naMwari kubva mumadhimoni ekuroya. Unozosiririswa achitochema, achiita sei, nokuti aiitiswa zvinhu zvaasingadi, but nekuda kwekuti afukwa nomweya wacho, ukataura naye unonzwa ari kuzvida. Recently apa weekend iyoyi yapfuura iyi, ndimurunzwa voice rangu rakashosha. Taiva titori nebasa rakakura rataiita, tiri kuchechi, tiine revival kuchechi kwedu kwatinonamata. Kune vana vanga vaimanifesta Satanism. Before vasati vanamatirwa, uchitaura naye unonzwa kuti brain dzake dzakatenwa, haanzwisisi, anotoda kukuchallenjai kunyange vanhu vakuru, akabviswa reason capacity. So ndo zvinoita Satani izvozvo. Saka ukaita zvekutamba unomuvenga iye. So isusu takavada, tikavatora tikavaisa padhuze, tikanamata kuna Mwari, Mwari akavadzikinura. Vakanga vopa matestimony avo ekutaura kuti Mwari wakanaka. Mwari akatitendera tichazoita kuti hwano wacho azopa testimony, muzonzwa kubata kwaMwari. So ndiri kutaura kuti inini zvive zvakajeka kuvanhu kuti uyu ndiye anonzi Satani, ende ndiyo inonzi Satanism. So kana tonamata manje, hatichanamati tiri tichiti mai Manyoni avo, mai vaMaslin Manyoni avo,
iwewe chitsva nemoto kana kuti go back to sender tichitaura kwaari. Inonzi go back to sender kudzosa zvinhu kwazvakabva hakusi kuna mai vaMuslim, zvakabva kuna Satani. So ndosaka tichifanira kuti kana tonamata tinotaura kudhimoni kuti go to hell, go to Tartarus and don't come back again. So madhimoni aya paunongovadaro nemvumo iri mwatiri yatakapuwa naJesu Kristu, wadaro dhimoni rikaenda uko kwawarirayira kuti riende, mai vaye vanosara vasisina simba. Then vasara vasisina simba vanoona kuti now izvozvizvi ndaandega, votsvaga kuti chii chakonzera. Ndo pavanoona kuti kune rimwe simba rinopfuura ravainge vainaro. Nekuita kwakadaro vanochitanga kufunga mupfungwa dzavo kuti ndandakabatwa, vanoona kuti ndandiri musungwa uye ndandiri muranda. Ipapo ukasvika ukavataurira nezvaJesu vanobva vatotendeuka. Tatoparidza nokuti Jesu acho achiuya ndo vaakavinga ivavo, akavinga vatadzi. Kana tichitaura kuti vatadzi hatisi kutaura ari kuba shuga chete, tiri kutaura mhando dzese dzehuipi ndo vatadzi vakafirwa naJesu Kristu ivavo. So zvinonetsa futi kuti zvinzwisisike kumunhu ari kuchema, ari kurwadziwa, ari bhita sezvakaita mai vemwanakomana uyu. Zvinonetsa futi kugamuchirika izvozvo, but dai vaigona kunzwisisa, dai mweya mutsvene aivabatsira, vaitanga kudzidzira kuregerera mai avo. Vakatanga kudzidzira kuregerera mai vake, akutowikena Satani, akutanga kutorera Satani simba. Nekuti kutanga kuregerera waakutanga kudhivhelopa mweya wehumwari mukati mwako. Ukatanga kudhivhelopa mweya wehumwari mukati mwako, moto waMwari wotangira within mukati mako, watanga uchibva nechemukati moto waMwari. Naiye Satani anotoona kuti izvozvizvi munhu yaathreat, atomhandu, atotanga kupera pawa. Kune madhimoni anongoenda usati wanamata, wangotora action chete yekuti ndakuda kuregerera munhu. So ototanga ega kutongobuda nekuti pane mwoto, pane presence yaMwari, pane uvepo hwaMwari hunotanga kuuya uchikura bijana mukati mwako kubudikidza neizvozvo. So ndikuzama kuda kungodzidzisa zvangu mwanasikana uyu ane mwana ari patight, ane mwana ari pakurwadziwa uyu, ane mwana ari pakuchema. So soko rangu rekupedzisira nderekuti tikanamata kuna Mwari mwana anopora. So ndiri kuti inini kune vari kuona izvezvi, wese atarira vhidhiyo iri, chitanga kunamatira mwana waMaslini Manyoni uyu, chitanga kumunamatira izvezvi. Usangotarira chete mavhidhiyo wongolaika wapedza wosiya, ungonetseka wakagara. Muromo wako unoziva here kuti une simba? Izvezvi pauri ipapo, paungori ipapo, izvezvi chingowana chero kana eminute, ungotaura kuti Mwari, mwana uyu takumunyika muropa raJesu Kristu, ngaaporeswe nezita raJesu. Chete zvakadaro izvozvezvi unoona kuti Mwari anotanga kuita minana. Tese tikangodaro kahwani, Mwari anogona kuporesa mwana uyu, asi titozviita tine kutenda. Thank you very much. Mwari akukomborerei. Musakanganwa kusubscribe pachannel yedu Kingdom Keys channel. Tine zvatiri kugadzirisa pamberi apo. Tichazokuzivisai maringe nechannel yedu kuti inge ichivandudzwa kubva pairi kuramba ichienda kumberi. Handiti katiri kushanda nezvazvo, don't worry, asi musakanganwa zvezvakare kuti panowanikwa music dzegospel. Kana mapedza kuzwa nyuzi dzese idzi munogona kuzwa music, dzimbo dzechitendero dziri pano dzakaimbwa naElder David Kanjanda. And musakanganwa kuenda kunyaya yandakuudzai yakanzi Mutare, yobva yanzi vakatemwa nemabhemba, vakatorerwa mota ne$15,000 US. Endai moinzwa nyaya iyoyo tisati tauya neupdate yacho, tisati tauya nepart 2 yacho. Mwari akuitirei zvakanaka. Muswere munyasha, mugare munyasha, mufambe munyasha, kubasa kwenyu kwamuriitirwa zvakanaka. Vana venyu ngavachengetedzwe, zviri pamwoyo, zvishuwo zvemwoyo ngazvizadziswe muzita raJesu Kristu Nazareta. Thank you very much. Amen.